Thomas Mapfumo back again achinyomba ED Chiwenga ZANU-PF team yese yevaRakash achiti ngakupinde Chamisa imimi makafanana muri mhondi muri mbavha. Hi guys, welcome to T-Fair Files TV. If you are new to this channel please subscribe, but if you are a returning subscriber welcome back. Saka mukanya asi kudzora tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Terera munzwa ari kuenderera mberi achitaura nyaya dzacho. Anosumuka nyika yese ichipembedza kuti idhipe vaifunga kuti vari kuitei. Uyo asiri the same person uyo anga ari kukudzinyirirai muri kuti idhipe kuita sei. Ane history yakanaka here uyu munhu wamuri kuti idhipe uyu. Ane history yakaipisisa zvikuru. Vana Susan Mutami vakarepwa naye, nyaya dzacho dzinongofushirwa pasi penhingi 15 billion yakashayikwa. Ndiye ari involved, ndiye wakatora mari iyoyo. Naiye Chiwenga arimo futi munyaya yekutora mari iyoyo. Hatisi kuda kunyeperana ka. Isusu zvatiri kuda panapa hatisi kuda kunzwa nezvezanu. Zanu ngaibve. Kuti nyika ivakike, Zanu ngaiende. Ndokuti nyika ivakike. Kana Zanu isina kuenda, nyika ivakike. Iye zvinezvi vari kutaura kuti Chiwenga azouya zvakadai. Ndiye mumwe chete nepati yake. Tiri kuda munhu ari neutral, munhu anenge Chamisa atongewo. Munhu wevanhu. Zvinopatiri panapa pakanaka, hapana kunaka. Takusvika 45 years tisina kana development. Mukaona matowns edaya in 44 years zatapedza izini, handiti takavaka zvimwe zvinhu zvinoshamisa stereki. Tine mamines, zvinhu zvese mari tinayo, but hapana development. Mari iringotorwa ichiiswa muhomwe. Tinonzwa kuti kune ndege dzinotoburitsa gold. Imari yenyika kai. Saka nyika yacho inovakika sei? Ndeumbavha. Hazvisiri izoka, amai, vana, baba, mabhizi kubira nyika, ende maakuita kuti Zimbabwe yachi kambani yenyu. Munhu wese is an employee, is your employee. Hatidi zvinhu zvakadaro izvozvo. Hatidi umbavha uri pachena. Wamuri kuona umbavhawo. Ndoda kukuverengera zvimwe zvinhu zvakaitika. Vanhu pakashayikwa 15 billion vakabuda. Havana kubuda. Tochienda kunhingi Al Jazeera yakakutaurira ikati mari iri kubiwa negold mafia. Makabuda here. Vaikutokutaurirai kuti kochiuya kuma-elections, iyo SADC ikakutaurirai kuti ma-elections haana kufanana haana kubuda zvakanaka. Makabuda here. Tochienda the worst thing ndechekuti ivo vanhu ivo vakakutaurirai kuti munhu uyu akabira ma-elections vakauya vachizomugadza kuti aite chairman weSADC. Makabuda here. Makaramba muri mudzimba. Muri kuti zviri kunaka. Mataurirwa kunzi uyu munhu akabira ma-elections, ava vochidzoka futi vomuita chairman. Zvinofamba here dai varume? Chii chatiri kuita? Where are we going as a nation? Tiri kumboenda kupi? Simba kana uchiona iyo pane kwatiri kuenda here.